We are going to be breaking barriers. We are going to be breaking barriers. In the name of Jesus. Isaiah chapter 40 verse 8. Because of time. Praise the Lord. Your way. So I'll be very quick, I'll be very brief. I'll be very quick, I'll be very brief. Isaiah chapter 40 verse 8. Then I should have to get on the show. Isaiah 40 verse 8. Uswa unooma. Ruwa rinosava. Asi shoko raMwari. Shoko raMwari wedu richagara nekusingaperi. Hallelujah. Last week ndo ishwe ndakabata nayo anditi ndikati chakakosha ishoko raMwari amawadiwa. Tanzwa my sister, you will carry on with my message. I love it. Hallelujah. The word of God is what is most important. Ndikati zvimwe zvese zvaungatarisa nezvaungachiwa zvinoparara zvinopera. Hallelujah. But shoko raMwari hanzi rinogara nekusingaperi. The word of God abides forever. Harisakari, harineti, haridzoki kumashure, rinoramba riripo nekusingaperi. Hallelujah. The title of my message was Prepared, Packaged, and Positioned for Possession. Prepared, packaged, and positioned for possession. Is what? You must be prepared in order for you to be packaged. You must be packaged in order for you to possess. Ndawa azvina kuti mbeu nometa yakanaka sei ikajarwa pamatombo aibudi. Nometa B202 kana kuti iri advanced B212 kana kuti B449 inodependa neground yarapinda. Antimanzwa. Saka the anointing of God, no matter how powerful, ikandoroa padombo inogumira munzira. So the idea is not just about the quality of the seed, it's about the ground which will invite it inside. Antimanzwa. Saka without preparation you cannot be packaged. Without packaging, you cannot be positioned. Without being positioned, you cannot possess. Hallelujah. So I want to do groundwork to prepare ourselves so that we can be packaged in order to be positioned to possess. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Inzwa ndaitaura zuro ndikati difference ya T-boy na manager i level of information iri mumusoro. Under the same organization, but level of information that they have determines the blessing of an individual. That must honor. Company also benefit from what you know. Determines your blessing in that organization. Kingdom Yamar, you know, benefit from what you know. Determines your blessing in that kingdom. As you know, to one of my Kuramagali. As you know, to what I say. Come to the master of Tagadi. What you know. As in John chapter 8, you shall know the truth, and the truth shall set you free. That means the truth you know is what sets you free. The level at which you know is the level at which you are free. So if you know little, you are free little.
You are delivered little. The level at which you know is the level at which you are free. Hallelujah. That is why you must have the word of God inside you. That's why the word of God must dwell inside you. It's why. So that's the difference. It's why Matthew chapter 22, verse 29. Lord help me. I want to be very quick. Matthew 22, 29. Mighty name of Jesus. Matthew 22, 29. You are sitting there, I'm seeing light on you. In the mighty name of Jesus. Amen. Matthew 22, 29. Then I don't know where to get up. Jesu akapindura akati kwavari, marashika nekusaziva magwaro. Inzwa chinorasa vanhu vakawanda. Hanzi muri kutaura zvemusingazivi. Hei wakazodai, hei anozodai. Muri kurasika ndavamuzivi magwaro. Vanhu vanokomenda zvakawanda. Aiwa dai adai so. Munhu waMwari adai. Munhu waMwari weshwere. Hauzivi uri kurasika ndava magwaro. Haumazivi. Unopinda munjodzi. Nana taisireva. Ndava magwaro. Haumazivi. Ndi Jesu. Andisi ndakadaro. Mukandoona panozi pasalavu akazi Jesu wakabva apindura achiti, ini ngoro muranda ndiri kutedzerawo. I'm echoing his words. You err. Pedzisai, sorry. Ndinozodzoka ndo. Marashika nekusaziva magwaro. Kana simba raMwari. Do you see when people err? Vanhu vachizopinda apa vachibuda uko vachienda uko, it's because haasi kuziva kuti magwaro anoti chii pamusoro poupenyu hwako. Before you do anything else, what does the word say? Bible noti hanzi vanoenda kuna John Baptist. Zvikati uyani iwewe, ndiwe here Jeremiah, ndiwe here muprofita wakadaro tiri kuuya, ndiwe here Elijah. Inzwa zvinopindura Jeremiah, John chapter 1. Down Jeremiah, John the Baptist, John chapter 1. Zvikanzi ndini inzwi rinodaidzira mumurenje, gadzirirai nzira yaJehovha. Munhu waiziva his identity through the word. Zvikanzi ndiwe Messiah here, ndiwe profita here. I am the voice of one calling in the wilderness. He was able to locate himself in the word. Kuti apa ndo pandinokwana apa ndini chaiapa. Panoti by his stripes I am healed. Apa ndo pangu chaipo. Panoti we know the grace of the Lord Jesus Christ, how he was rich, but for our sake became poor, that through his poverty we might become rich. Ndo pangu chaipo. Panoti zvakitozvikatera vanotenda muzita rangu vachadzinga mweya kaipa, vachaturika boka vanhu varavachikura. Right, ndipo pangu chaipo. Are you able to locate yourself in the word? God not allow you to get your number settings. It's also this no miracle. Who's what's come after? You must find yourself in the word. Locate yourself in the word. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndakatanga tinini izwa yama upenyu parufu. Ndikati upenyu hauregereri unofu. Upenyu hauregereri kusaziva. Ndawadai munhu waifera form 4 waizi hauraiti wafera wanga usikazivi ndako A-level. But unozvidzokerera kusvika waprova kuti unozviziva. Tiko toenderere mberi. Life does not forgive ignorance. Sasa kunoti kusaziva kwakuno kuchengetedza kunotokupinza munataisa
shall know the truth, and the truth shall set you free. Mwari unochema kuna Isaiah. Zvikanzi, because they lacked knowledge, my people have gone into captivity. Isaiah chapter 5 verse 13. Because they lacked knowledge, my people have gone into. Nekuti vakashaiwa ruzivo, vanhu vangu vakazvipinza muutapwa. Hallelujah. Hallelujah. You must get to a point whereby the word of God must have a stay in your life. And data last week ndikati pane chinonzi eka cheshipi chamunochiziva. Shipi chinoita kuti isatorwe nemvura. But yakagadzirwa nemapuranga wena. Inotoflota pamusoro pemvura dai. Or corrugated iron, whatever they use. Mazuano hachashandisi mapuranga. Whatever they use. Unaona ichidai pamusoro pemvura. But pane painosvika yoita seyakapakwa so. Kuti chi nometa kuti mvura yaita sei haifambi. Koindawa sipisi kufamba, but kune mhepo yakadai. Pane chinodonheswa mumvura chinonzi eka. Chinobata boti kuti nometa kuzovhute zvakaita sei haifambi. Ndozvoita shoko raMwari izvozvo. Nometa vamwe vanhu vari kuita sei, nometa nharaunda yakaita sei, unofanira kunge uine standard yaunonga uinayo. Hakuna kuti wanzwa kuti hanzi vanhu vari kumba mazuwano wobawo. Wanzwa kuti vanhu vari kuhura mazuwano wohurawo. Wanzwa kuti vanhu vari kunyeka mazuwano wonyepawo. You must have a standard. Nometa vakatikomberedza vari kuita sei, nometa vamwe vebasa vari kuita sei, inini I have a standard handibviswi pashoko raJehovha. Hallelujah. That comes by knowledge. Ndawa haugoni kuita zvinhu without knowledge. Takatanga tini usadepende nekuzvininipisa kana nekugona kwako. Don't depend on discipline. Depend on submission. Andazwa, submit to the word of God. Shoko raMwari zvakadai saka handiti zvakadai. Not because inini handidi hangu. Handimbotori mukadzi wemunhu munonyepa. No. Nometa unozviti wakanaka stereki kana unogona stereki, pane nguva yaunozotongonywa pausingagoniona. Saka don't depend on your ability or on your discipline. Depend on submission to the word of God. Shoko raMwari rinoti ndisabe ndisanyepi. Saka handinyepi ndawa shoko raMwari rinondirambidza. Kuti handinyepa baini. Kubva ndishimudiki indazviziva handinyepi baini. Shoko raMwari harinditendedzi kunyepa. Shoko raMwari harinditendedzi kuti nditore choko muhomwe wenu. Ndosaka ndishikuda. Nometa muhomwe wangu hamuna mari, shoko raMwari harinditendedzi. You must submit to the authority of the word. Hallelujah. You must submit to the power of the word of God. Don't depend on your own strength. Hallelujah. Hallelujah, somebody. No matter vanhu vakukomberedza vari kuita sei, usasubmit kune zvakaipa. Last verse, Romans chapter 12, verse 2. Romans chapter 12, verse 2. Romans chapter 12, verse 2. Somebody read it. Romans 12, verse 2. Musaedzaniswa nenyika ino hamawandiwa, asi mushandurwe murangariro. Murangariro wenyu muchiwandudzwa, kuti muidze kuziva kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, kwakakwana.
And the moment you submit to this world, haukwanisi kuziva kuda kwa Mwari. Moment yaunozipa kunyika ino watorasha kuziva kuda kwa Mwari. Moment yaunobvumirana nezvinoitwa pano pasi matorasha kuziva kuda kwa Mwari. Kereke haifani kudictatwa nenyika kuti taura iso. Ndakazwa kwa America pane chechi yakutobvumidza kuti takuchatisa kuchana. Uyai mutomire papupiti baba nababa lengi mwa muchechi ya Jesu. Muchechi ya Jesu. Izwa shoko la Mwari might not be politically correct, but it's true. Shoko la Mwari lingatazoka mchiwa ne vamo wakawanda but hatazichinji kuti ndochokwadi. Vangariramba vamapato, vangariramba venyika but ndicho chokwadi, nange varirambe hazichinji kuti ndicho chokwadi. Arisi old fashioned. As it is old fashioned, the word of God is not old fashioned. The Bible says it is quick and powerful, sharper than any double-edged sword, piercing to the dividing of asunder of soul and spirits, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. So Ramari Alexander. Hallelujah. Amen. Arisi backwards. It's up to date. Yes. It's up to date with your life today. Hallelujah. When you know the word of God, you are able to be elevated even in the realm of the spirit. And what's this one? What I teach you for Matthew chapter 12. That last verse, I want to read it. Matthew chapter 16, sorry. Verse 18 to 19. Do it again. Very quickly, because of time. Matthew 16, 18 to 19. Yes, 18. Jesu akati achisvika kumanyika eriti yeTarisia. Akabvunza vadzidzi vake akati, vanhu vanoti mwanakomana wemunhu ndiani? 14. Zvikanzi vamwe Jesu vanomuti muri Johani Mubhabhatidzi, vamwe vachiti muri Eliya, vamwe vachiti muri Jeremiya, kana umwe wamaprofita ekare. 15. Akati kwaari, ko imi munoti ndiniani? Iwe unoti Mwari ndiani unonamata? Usamire kuzwa navanhu kuti Mwari anoda iso. Iwe unomuti ndiwe ani? Zikainani? 16. Simon Petro akapindura akati, ndimi Kristu mwanakomana waMwari. 17. Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simon Bajona, nekuti nyama neropa haina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. 18. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichawaka kereke yangu, musi weHadhesi haangakukuriri. 19. Ndichakupa kiyi yeushe hwekudenga, chinhu chipi nechipi chaungasunga panyika chichasungwa kudenga. Inzwa zvakapuhwa munhu anoziva kuti Jesu ndiani.
zvikanzi waziva zvataza kuziva navamwe wako, ndichakupa simba rekuti ubvumidze nekurambidza, upinze nekubudisa, utore nekutorera. Pawaziva kuti ndiri ani. I will give you power because you understand who I am. So ndinokupa access yese yeumambo wamwari. Unokwanisa kuvhura paunoda, pawaziva kuti ndiri ani. Jesu amava ndivo vatinoparidza haazive kunzwiswa nomwe munhu, haazive kungoparidzwa nekungotaurwa navamwe vanhu. Unofanira kumaexperienza uri wega. You must encounter this Lord Jesus. You must encounter the power of the Holy Spirit in your life. Hallelujah. Bible inoti mazita ese aipuwa Maria aipuwa navanhu vanga vasangana naye. MaIsraelites anoti Jehovah is Jehovah Rapha. Ndimwari unoporesa matenda edu ose, ndawanga aporeswa vachirwara. Haga anomuti Erohi. Zvikanzi Mwari uri Mwari anondiona. Wandiona panguva yangu yekutambudzika, wandiona panguva yangu yekushupika. Ndamutanga Dhavhidhi anomuti Bhaperazim. Zvikanzi Mwari uri muridzi webhorero. Hallelujah. Paulo kuNew Testament anomuti El Erek Abayim Havi Hantan Shumim. The God of patience and consolation. Hanzi Mwari ndimwari wemoyo murefu anonyaradza nekupuruzira. Wana wa experience of Mwari at another level. Yo Jesu no Mwari no mtindia. Vanhu vakandozwa kuti unoporesa, vakandozwa kuti unodzikinura. You have never encountered the power of the Holy Spirit in your life. Hallelujah. From today, I want you to refuse kuita Jehovah wekunzwa nevamwe, wekuexperience kuburikidza navamwe. Anti munoziva vanhu vanonzi mawindow shopper. Window shopper munhu usina mari muhomwe. Unotarisa pawindow shop pamikos pabe. Wobva waona shedi kana yakandikasa kuti. Ona makala acho. Ndikaipfeka inyasobuda zvakanaka. But woisira wega. Wosvika pabhanga payaona kuti bhutsu inenge yakasunaka. Yakanyasokasvipa. Ndikaipfeka izvo ndoga yakandiita. Wosira wega. Ndava hauna capacity yekupinda mukati wotenga. You are a window shopper. Kuchaira kuita Mwari wokuona paTV. Wondo zvinoitika izvi. But hausati wamba experience womunana pamusoro poupenyu hwako. You are a window shopper. Muumambo hwaMwari. Ndava hauna capacity yekupinda mukati. Imari $35. Oh. Wotora bhutsu wopfeka woenda. Window shopper not my relevance. Zvakanaka sei. Sofa iri ndikarigarira here. TV ndikasiya musitting room mangu akomana. Baba. Eish. Woenda. Tava hauna capacity yekupinda mukati wotenga. Ndoma Kristu akawanda tinoita zvinhu zvekufuwira. Tikabudira ini Mwari akandiporesa. Zvandinozoita ini ndikaita mari ini. Inini kana ndikatanga kuzwa mweya mutsvene inini. Ndikatanga kuprofita zvandinozoita haagoni. You are a window shopper. Uri kuita zvinhu zvekuona uri panze. You have no capacity to go inside and partake and buy. Bible inoti hanzi umambo hwaMwari haugamuchirwi nenyama neropa. You must believe in the Spirit for you to receive. Sit down, understand His word,
walk by his word and partake zvakarehwa mushoko raMwari. Paulo anodaga kuti ndinokusiyai kumaoko aMwari neshoko rake renyasha rine simba rekukuvakiridzai nekukupai nhaka kune avo vakaruramiswa. The word of God. So when it's time to pray, pray. When it's time to hear the word, hear the word. When it's time to worship God, worship God. When it's time to read your Bible, read your Bible. Hallelujah. Sorry, and this is okay, last verse. Judges chapter 7. Judges chapter 7. Moditsikira makadaro. Ndiani mai wandiwerekera vanhu. Judges chapter 7 kubva pa1 muchidzika. Thank you Jesus. Judges 7 verse 1. Zvino Jerubheri ndiye Gideoni vakamuka mangwanani iye nevanhu vose aiva nayo vakangodzika kubva kumatende avo kusvika patsime yeHaradhi pamisasa yeMidhiani. Verse 2. Jehovha akati kuna Gideoni, vanhu vawinawo wakawandisa. Is why Gideoni akaenda kuhondo naMwari kunova navanhu 135,000. Bhaibheri rinoti hanzi vanouya kudaira kuti hande kuhondo vanhu 32,000. 32,000 vada kurwana vanhu 135,000 times 3. But vachienda hanzi Mwari anoti vakawandisa. Towandisa sei isu takatoshuta zvisingambobviri. Dzikanai. Zvikanzi makawandisa kuti ndomupe maMidhiani maoko enyu. Dzikanai. Kuti vaIsraeri varege kuzvikudza pamberi pavo. Achiti maoko edu ndiwo atiponesa. Naizvozvo enda unoparidza vanhu vazvinzwe uti ani nani anotya unodedera ngadzokere hake kumba. Zvikanzi Gideoni muri 32,000 pati pakati penyu pane mhende. Ndavarundoona takawanda pakati penyu pane mhende. Itari notya ngaridzokere kumba. Dzikanai. Dzikanai. Zvikanzi 22,000 wakabva vati takuenda pa 32,000 22,000 dzanga dziri mwende 22,000. Imuruti tine mabradha nemasista vatinamada ndavapana nezviripo. Hapana chiripo chiri mukati kugwedagweda kutya umisa pamberi sobara. Zvikanzi Gideoni wena beta vanhu vasara 22,000 vakatiza kudzoka kasara 10,000. Dzikanai. 10,000 ndo wakasara. Jehovha akati kuna Gideoni, makachatowandisa nanhasi. Jehovha 10,000 against 135,000. 10,000 kuti takawandisa. Now haiziye
uise namba wena ndau ndezviri mukati the capacity inside saka musanyengerwe nenhamba ndau aise namba in your prayers musanyengerwe nenhamba ndau ndezviri mukati what are you carrying inside what do you have inside ndava namba inomunyengedza munganodyiwa maenda nemagwaro zikainani enda nawo kumvura idzwa instruction yamwamzvini enda nawo kumvura tikakuvaedza kumvura ivo havasi kuzviziva zvino kana ndikati kwauri uyu anofanira kuenda newe ndiye achaenda newe asi kana ndikati kwauri uyu haafaniri kuenda newe iye haaendi zikainani 5 ipo vakaenda nevanhu kumvura jehovha akati kuna Gideoni mumwe nemumwe unokapa mvura nerurimi sezvinoita imbwa ngaende kusaidi ari ega saizvozvo mumwe nemumwe anopfugama namabvi ake pakumwa 6 verse vakasvika varume vane 300 asi vamwe vavo vakapfugama namabvi apo mvura zvikadzidzwa Gideoni pavanhu wako wauinavo 10,000 vasara iwavo ndira kuti waenda navo kumvura ndira kupa instruction ndira kuketera ipapo vaenda navo kumvura ndira kuti utarise pane vamwe vanoita zvekungotama nemavhu aita zvekunanzva mvura kudai sosembwa vaise kusaidi vanopfugama nemavhu vaita zvekuchera nemawakoso vaise kusaidi zvikanzi vakaita zvekungotama nemakumbo ese nemabvi nemagokora vachimwa sembwa vakaita 9,700 zvikanzi vakapfugama vachimwa mvura so vachitora vachiisa murumomo 300 zvikanzi vese 9,700 ngavaende kumba daidini Gideoni ndaiva ndaenda navo 135,000 makundisira 300 Jehovha zvikanzi right ndowakwana ivo ndoditsva when you are going through experience mwari ari kukutesta hausi kuziva panonzi ngatisunge tinamati pepe pane kugeza kutoitwa ipapo pamwe vachisanzwa vamwe vachisanzwa panonzi simudza maoko unamate pane kugeza kutoitwa ipapo by your actions unogona kuzviqualifies kana kuzvidisqualifies iyo hausoboziva iyo akasoboziva kuti tinenge tonomwa mvura but mwari arotokenda so in out imuri tinomwa mvura. God has a process. So when we say we are going through a period of fasting, pane watoketwa ipapo pane vachadzokeswa kumba vasina kana chiro, vamwe vachikundiswa. What you decide inzwa pazvinhu zvaMwari. You never know when God is catering you. Kana Mwari achikupepeta so hauzvizivi nepapi. That's why you must have the standard of the way. Ani mabazwa ndawa unosara panosarudzwa vanhu, ndawa unodzorerwa panobvumiswa vanhu. Haleluya. Ramba kusara vamwe vachoenda mberi, ramba kudzokeswa mumba vamwe vachiona minana, vamwe vachiporeswa, vamwe vachisimudzirwa. Your actions
they determine whether you are allowed or disallowed. They determine whether you are admitted or refused. And huh? So now watch what you say. Watch what you do. Now your actions and your words, they determine whether you are chosen or rejected. Bible chapter 12 every idle word uchatongerwa pamusoro paro. Saka atarongotaura zvese zvese. Watch what you say. Watch what you do. Hallelujah. Ndava pane zvinokudisqualifyisa zvokuqualifyisa. Hallelujah. Nawo haiziye kuti wanamata uri kuchenzi here. Nawo ndekuti kumba uri kuita chii. Ndava tine vanhu vanogona kuimba maningi muchechi muno. Makanaka Jesu. Hallelujah. Jesus. Asvikaumba muromo iwowo ndiwauzi imbwa. Futsake. But ndivauti makanaka Jesu. Hallelujah. Zikazi James inzwa chitubu chinobudisa mvura inowawa achibudisi inonaka. That is why you see some people vanonamata but munamato haina simba. Vanodeclare but the declarations hadzina simba. They are two-sided, two-minded. Muromo iwo kuita makuwa ndoro tazi mustara Jesu ndinoraira zvakati. Bisi kuita makuwa. Hapana zvokuita. Very sorry. Hapana zvokuita. Bisi kunyepa. I bind in the name of Jesus. I crush you. And you wonder, how come things are not moving on? How come things are not progressing? That your mouth is betraying you. Bible chapter 40 verse 9, not evil shall bow down to the good, and the wicked at the gates of the righteous. And chakaipa chafukamira chakanaka uye zvakaipa zvichabhadha pamagate ezvakarurama. Your gate is your mouth. Consistency determines what you handle in the spirit. And number one. And na James, munhu ane pfungwa mbiri ngaasafungidzire kuti achawana chinhu kubva kuna Jehovha. Ndakuziva kuti kwese hausi muenzi. Hapana kune chausingazivi. Ukasangana nemadoro mamawira ndiwe number 1. Ukasangana nampera nendimi ndiwe number 1. Panoroiwa ndiwe number 1. Panorumbidzwa ndiwe futuripamberi number 1. And you are expecting a miracle. As a double-minded individual must not expect to receive anything from the Lord. Consistency. By consistency, the battle between the water and the stone, the water wins. Zikanzanzi kubatarisa mvura nedombo so. Dombo rakasimba kupinda mvura. But nekuda kuti mvura ikaramba ichira, una dombo rinopera mbicha na mbicha. Because of consistency. Consistency. By consistency. In the battle between the water and the stone, the water always wins. Saka naunge kuti wakamira pa standard yeshoko la Mwari. No matter wambonyepa, reketsa kunyepa, you must maintain a standard. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. But the realm of the spirit will recognize. You don't recognize us. Ndawo ukatokubudisa mvura inonaka pechimbobuda mvura inowawa
mvura inonaka iya inokontaminwa yotanga kuwawa. Saka uri komanda but command yako hapana zviri kubuda ndawa. It is corrupted by your words yaunotaura kudhara. Ati mazona. You must have a standard. You must maintain a way of doing things that is regulated by the word of God. Otherwise, you have no authority there, no power there. Hallelujah. The word of God must be your standard. The word of God must be your standard. Watch what you say. Watch what you do. You must maintain a standard. In the way that you act, in the way that you talk, in the way that you behave. Inside that, chimkoma cha Davida chikumbisa chitsukutsuk chanaka nakaso kaza uchazwi mambo wa Israeli ajidwa sema mafuta shokazi ndi Jehova ndakamuramba akonda ndakumusaro saba ndakamuchimisi ndakamuconsider but ndakamuramba in the name of Jesus I crush, I bind, I do this. God is looking at that. What is your heart saying? Kuna switi wake wa asusia asimiri wake tukumuona pana mununo yachidi ndukumba mari yangu but mumoyo waka ibata so wakana tendura so uri ndasiya mare but uri tsoka nayo ivi ndoya sano tambo mako uchinayo wechini chapisa but mara utapana chakanda abachi ndikuona ndasiya $15 wena asuri kutsoka nayo yasara mabapupita. Now when God is dealing with you, He deals with you on the heart. It's the issues of the heart. Yes. Just know what to tell about the boy. I'm going to make a children more empty so. Upon us, water. Uchienda kusakuva so moyo wako uri kudanga mvura uchiri kudanga mvura even though kwenda kusakuva but moyo wako uchiri kudanga mvura urufuna kuti uri confessa in the name of Jesus chakati but moyo wako kana wakasara ya ausati watenga kutaura. When God is dealing with you, He deals with you in the matters of the heart. He looks at that, the inward man, but inside those not out. Like this one, but so Abraham, that Abraham and Isaac, and it not Isaac, Manawako is a deep altar. But don't answer Abraham is Isaac, altar so. Abraham Ban Banga, but the Razim, Abraham Reketsa. Reketsa tarisa uone pale chikotora chirapa tora urai wisipata bana wanafuna kuti Mwari akaspeya Isaac kuti Abraham asaure Isaac ukaona kuna Roma 4 not Isaac na Abraham waka sacrifice Isaac pa altar tawo baka kusauta mama kuti dakuto Isaac pa altar dakuto mbele banga waka to sacrifice akuta kazi na Mwari wato sacrifice kudara chizadzisa nechigotora ichipanyama
Tawa Isaac pamweya wandipa kutanga. Hallelujah. Apa. Amba bona uthi bayizani apa. Apa. Ona program uthi bayiza nekubatha batha mawoko but apa. Ndoto kakosha ipapa. Ndoto kakosha ipapa. Ndaiudza vanhu zuro ndikatinzwa gospel raJesu ndosaka tisingapiwa mutemo musapfeke zvakadai itemudai tava gospel raJesu rakasiyana neOld Testament. Old Testament yaitaura mitemo yezvinhu zvepanze kuti munhu akaita zvinhu zvepanze zozochinja munhu mukati. Gospel raJesu Kristu rinochinja munhu mukati zvozooneka panze. The law dealt with the outside going inside. The gospel deals with the inside going outside. That is why inside out. That is not the gospel. The gospel changes you from the inside, and you will see from outside with the gospel about you. Hallelujah. Let us stand up. Whatever you do from today, your actions must agree with your heart. And over uchuya pano kuzolupa. Data unogona kupa dora kupatuka unogona kudzoka uinaro. Unofunga kuti wapa pamukafamba ubane tsoka uri dapa mari yangu chechi ndicharopa fadzwa but mwari ati hapana zvawapa wamuna kana chinhu boko ndawo unaro muhana. Your actions must correspond to what is inside your heart. Manzwi ako ngaakoresponde nezviri mumwoyo mako. Kuita kwako ngakuwirirane nezviri mumwoyo mako. Kubata kwako ngakuwirirane nezviri mumwoyo mako. Kutaura kwako ngakuwirirane nezviri mumwoyo mako. Somebody shout and say yes. Yes. Somebody shout and say yes. Yes. That is no matter gospel rinakidze zvakadini. Ndikaenda pana dombo Luke chapter 8. Jesu akazi mudyari unodyara mbeu dzimwe dzikawira pamatombo dzimwe dzikawira paminzwa dzimwe dzikawira munzira. Zvikanzi inzwa mbeu ishoko raMwari. Nyika idzi imwoyo dzavanhu. Kune mwoyo dzinoita kunge dzine minzwa ino. Kuzwa shoko raMwari rona rinofura bhati rochoka nekuda nyika. Kune vane mwoyo dzakaita sedombo ina nomete shoko rikataurwa hapana zvarinoita. Vafunga kuti vafundisi vacho havakoni kuparidza. No. Ona ndotosweta so masweta ndiri kuita handisi kuparidza wayo. The condition of your heart. The condition of your heart. Don't want to kugadzirwa. Chomisa minana. Chinomisa kuita kwaMwari kwakanaka. Mwoyo wako wakapfawa here kugamuchira kubata kwaMwari. Mwoyo wako wakapfawa here kugamuchira shoko raMwari. Mwoyo wako wakapfawa here kugamuchira simba raMwari. Unoona vamwe tichiti receive the glory of God. Kutaura robot. Hausombozwa kuti kuti chi power the condition of your heart. From today, I want you to condition your heart. Kuti shoko raMwari rikadyarwa riwe nezvibereko. Simba raMwari rikataurwa rikabata riwane pekubata nepekukurira nepekuzviexpressawo. Condition your heart. Condition your heart. Gadzirisa munhu ngaugamuchire zvedenga, ngaugamuchire shoko raMwari, ngaugamuchire kutaura kwaMwari, ngaugamuchire kuda kwaMwari. Let's lift up our hands.
Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I decree your touch upon your children this afternoon. Proselytologists, let them act from the heart. Let them speak from the heart. Let them do from the heart. Kabisa moyo matombo inoratidza shoko renyu kuti rive nezvibereko. Moyo yominzwa inodzimba shoko renyu risakura. Moyo yakaita senzira inopembera chese chese kuti chitore shoko renyu kubva mumwoyo dzedu. In the mighty name of Jesus, let your word dwell inside our hearts. Tatawisa moyo masikati anasi. Tigamchire kutaura kwenyu mweya mutsvene. Tatawisa moyo masikati anasi. Tigamchire kubata kwenyu mweya mutsvene. Tatawisa moyo yedu masikati anasi. To receive your healing, to receive your miracles, to receive your breakthrough, to receive your power and your touch this afternoon. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Clap your hands for Jesus.